what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yondo abaka imanya manya daga batesa mujichingira Zimbabwe taigara mumako yondo abaka imanya manya daga batesa mujichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Pakachiza ita iyo deputy commander, vice president wakavhiringizwa muningiri kumurombwe wakapfurwa nhunji yavo yese wakauya maningiri muhwedza ndandisingatozive kuti ndo maanobarwa mutukwa renji muya vauya kuti ashef makuwara ndakabafila ngemaoko kuti hariri padhuze fragment ranga riri apa ndebe ndatora local anesthetic yavo ndebe ndabayira ndebe ndatora scalpel blade ndebe ndacheka pavhurika ndabvisa kwakusona ndikati after 2-3 days chef nemakufamba after 2 days ai takazobvapo kuende mutukwa range taini mutukwa range tosvike pamba pavo iso hatisi kuziva kutaurira mudhara wavo takazobvapo kumapasti 2 kuchienda kuSt Mary's taenda kuSt Mary's kuye kati vakaita kakokasi kavo kavakaita zvikanzi pane pendasiya pane pakauya Comrade Gibson Gumbo Gibson yanga iri member yeGS ngati chef munofamba nezvombo zvakawanda kudari izvi mutomboti paRPG 7 yenyu nemota 60 nemalanza mairi titomboenda parodi apa takataenda parodi paya takarova ndofunga 8 to 7 vehicles zitakarova ipapo ndokudzoka tadzoka tati chef panapa mungatoswera henyu asi apararo imi mushavi toti muende area yakati ini ndichasimuka pandoende area yakati vakazonyore tsamba the following day zvanzi ndume hwedza yako wena zvavakataura ndizvo chaizvo nazvo vetapedza izvozvo takazoti tapinde kuSt Mary's kuye ndopavakati vaite kakokasi kavo komanda wedu anga ari mutangwe nasekta anga ari ampeta bere PC anga ari yepetsai hondo seguranza anga ari Tedious akazotoshaika anga akeno wemaRPs then logistics ndamukangana zita rake then MO anga ari Mike Nyambuya kana muchiziva munomuziva ndiye anga ari secretary MO then uchibva wataura paya zvikanzi ngatisiye Tiger wakati tikaenda tese mumassembly point tikabhombwa ikoko vanhu vanotiza hatifani kuenda tese tisina maelements etasiya kunze saka ndakapiwa 160 men dzandakapiwa ndikadzoka ndanga ndinase guranzi wangu angainzi ningiri Felix Ferrerimo tasvike kwaRocha ndikati chivigai zvombo panapa
petinozo 3-4 days before announce nema-elections tosaka na-area ino topane nezvombo izvozvo asi tanzwa kuti taruza tione kuchishandisa zvombo izvi saka takaita saizvozvo ii ndaifamba naJackson Tanga neropa akazonge Lieutenant Colonel we4 chakuti hatichazoti ndeipi asi akazopfurwa Mozambique akatofa takazoti tichifambawo hedu tiine rekeni zvombo taviga musi ndakapotsa ndatorwa ndorumwa ngegaruva munenge masavu laki yakaenda kuitika ndeyekuti takati toteba katigarwe rationa saka pakazoenda kuitawo umwe munhu angarize kwanzi muri kuona richiri kuuya kwamuri ivaipo pitakadayo akuda kuti riri kutoadvance kuye kwetiri riri mumvura takamba kungudayo tatosiye zvitebu kukwidze gomo kuenda saka zoda kucho rabuda richitarisa kuona kuti vanhu vaenda ipapo tagepata atina kuzomubata futi chitebu tikati tinofire mwasa saka tachisiva muhwedza mwemwe takaizoti manje 2 days before tine pfuti dzedu tochipinde tochinge tiri maposition tachinzwa kuti zano yawina takatadza kuvakondirora vanhu pfuti dzarira mudenga takatore 2 days kuda kutume mujimba kuti vanhu musaridze pfuti kana musaridze pfuti tatisina communication yefoni kana kuti yechi ndopakazotanga kuzoti ichiterama manje takazotumirwe motokari kuenda kudzapasi tasvika padzapasi paya tisati tasvika kudzapasi tiri kangana township yacho padhuze nepanhingiri pamudhuri camp yatakamborowa pakasara umwe comrade ainzi obvious tototai zvanzi mukoma taiga munhu akakutorera doro renyu akakutorera zviro zvenyu foje makatitumira kumarondero ndouyu rakangona bhurugwa ratota bhurugwa rakatota chunze mari yacho waizopakwana apa achibva ndima mari ndopatakazokwira munhingiriki motokari kwakuenda kudzapasi tasvika kudzapasi takagarapo tikazombouya pagoromonzi tikapuwe mission yekunyora mamedhiki ese ndeihebert ushow kunze minister tikatenderera masimple points mese tikanyora mamedhiki acho ini ndaifanira ndakadeployiwa panhingiriki panoziva kunyangao ndapakangona kunhingiriki yacho iyoyo asi nemusikana ndakangoti ndoda kupinda muarmy teiva tazointegratwa takaintegratwa painkomo barracks takutorwa munhingiriki muzengeza 4 teiva taenda painyanga barracks tichibva taenda kuunder 44 infantry battalion taenda 44 infantry battalion tichibva tazoenda ku52 infantry battalion painyanga barracks ndoite training nemakoreans paya tapedza training yemakoreans ndope ndakadrive 25 uye paKG6 ndope ndakaona nalate brigadier Mchemwa takaiziyana kuMozambique vakati ataiga uri kupiko ndikati ndiri ku52 asi takuenda kugokwe vanzi Moffat uya pano Sunday Sig ndinoti aita MTO twice panapa ndokuya pandakazoita paKG6 saka tiri paKG6 ipapo ndakapromotwa to a rank of green board officer later equivalent to lieutenant then later
ndebva ndapromota to a rank of captain, ndebva ndazopromota futi to a rank of major, ndakazopiwa 1 up retirement, ndikazoretire ndiri lieutenant colonel. Asi takaenda kumaoperations ekuAngola, tikatora 10 months tiriko, ndikazobva ndikadzoka muno, ndakanda pa2 brigade, ndikazobva pa2 brigade ndikazodeploya futi kuDRC, wone DRC yatanga musi wa10 June 1990, before 2000, 1990, so 10 June 99 ndobva takaenda kuDRC. Ndakatora 2 years ndiriko, 2001 ndobva takazo kandi mapepa angu eretirement. Okay. Ndechibva ndazoretire, my last day of service wanga ari musi wa 30 April 2002. Ndingoti maererano nehondo ndingasvikira panapa. Handitika. Comrade, nheko yefodya yapiwa ani munhu akaita sei, waisarudzwa sei? Yaingopiwa munhu wese, comrade wese anga ine nheko yefodya? Umwe naumwe comrade anga ine nheko yake, asi pasection paita PC kana museguranza kuenda kuombera, Tom na Dick usaende kuombera. Okay. Waenda kungono kuti tiswero zvakanaka pano kwematunhu ano, ari PC kana kuti commander kana kuti seguranza. Asi munhu umwe naumwe anga aingori nekanhekwe kake. Handitika. Tuchitarisa imi pachikwata chamakasarudzwa kuti ndimuri kuenda kunotora mapfupa ambuya nehanda, vaitarisa chii? Havana chavakatarisa. Inini ndakangotorwa samedhiki. Okay. Akanga echizorape crew yacho iyoyo. Asi ndisingazive kuti inini mbuya nehanda anga ari moyo. Saka ndo pakapinde kahwema kacho kokungonoti nditakuriwe namoyo wangu. Handiti. Saka mati mapfupa aya makaviga panzvimbo ipi? Takasiya panozi pakambwerere. Muri side kuMozambique. Mhiri kwa Zambezi. Ndingangoti mhiri kwedhemu iri rinonzani Kabora Pasa. Mhiri kwacho. Saka urati haana kuzopinda muZimbabwe mapfupa aya? Kana akazopinda later, because ndakazonzwa vice president echiti tamboende kuMount Darwin later. Zvikanzi vakazobviswa ipapo kuendeswe mwana Mount Darwin ikoko. Asi zvinonzi akambenge asemenderwa pamusoro. Pane akazoadvisa kuti hafaniri kusemenderwa, afanira kuti pashame kuitira kuti mudzimu uone chi mafambiro awo echivanhu. Sa nana sekuru chidya mauyu ava makazoparadzana sei? Vana sekuru chidya mauyu petakazopedza kubikirwe doro redu isusu takazongowasiye kuMozambique. Asi later pane svikiro rakazouyawo kuChipingeyo manje kuti rakanga rataurirwawo ndiani kana kuti kudini. Ipapo takatoshandira mahara zvisingamboita, because rakati rauyaka rakatanga kusvika kwaMarange. Wakanga vasvika zvaitwa officially kuti vakasvika pa local government, vakaonana naMinister July Moyo. Vakanga vatoproceserwa kuti vasainirwe cheki nekupiwe motokari yekuti vafambire zviro zvacho izvozvo uchida kuuya kuChipinge konditora. July Moyo anga echinzi ari kuBluewayo, saka cheki yacho akazoshaya munhu akasaina. Asi vakauya ngetsoka. Ndichiti vakauya ngetsoka ndeyekuti vakanga vaine $40 yokukwidza vanhu 8 kusvika kwaMarange. Wobve kwaMarange wozoye kwaChief Mutema. Wasvika kwaChief Mutema ndopetakaunganidzwa vakazi ndauya kotora munhu wangu kuno akanditakura. Svikiro yaisvika richiti ndini mbuya nehanda? Akati aiti ndini mbuya nehanda. And ipapo akamba kuti uyu ari apo uyu
unongedzeni ndikati handina magwere angu endinawo mumunda saka munoti ukanzi ndati hambai ndichokwadi ipapapo tasimuka kuuya ndakarwadziwa zvimwe zvisingamboiti because takabvise bhutsu imagine kana bhutsu tsoka yajaire bhutsu wamba kubvise bhutsu kutanga kutsike matombo ayaya takabva apa pavanga vari nanhasi ndo pevari padhuze nepabuka paya kuende kwamusana tobve pamusana toende kwamagobo tobve kwamagobo touye kwamadziva tobve kwamadziva tiri kutora malifti asi vese topedza ngetsoka toende kumount darwin tobve kumount darwin kwamambo chiswiti touya panhingirika apa pane gomo tobve pane gomo touya kwamambo chiweshe tobve kwamambo chiweshe touya pamazoya topinda muno tozopapara toende kwamicho tobve kwamicho toenda kwamambo hanzi mambo ani mambo makope tokwamambo makope todzoka apa tozobva ipapo toende kuinyanga toende kwamambo saunyama namambo saurombe todzoka tozoende kuzimbabwe ruins tobvapo toenda panhingirike apa anozani uyu anonzi anzani pane svikiro riri munomu ndaakutokanganwa zita rake ndiye iwo aipe madirectives ekuti unze kwetise kwese kutaitosvika taitoke tachitokommunicata nekuti tasvike kwakati vanzi aoraiti apakana ndazvinzwa tasvike kwakati apakana ndazvinzwa asi pese zvonzi hazvina nebasa rese maenda unete. It was 2023 anga it was my elections saka pavakasika authority vaiti ndoda kuti ndiombeke nyika nyika iterame vanhu vasarovana vanhu vasaite zhowe homwe yacho yaiti ndinani haiti ndinoti mbuya nehanda mbuya nehanda ndo mhepo asi homwe yanzi anga ari muera shumba achibva kupi achibva kwana mapurasi ekunhingirikiyo kwana bhindura asi echiera shumba saka akazoti hazvina basa ndiani kukupedzisira hazvina kugamuchirika saka zvongwamba kuabhandona pakatanga 2 wakaabhandona vari 4 wakaabhandona vakasimuka vakaenda izvi tikambosara tiri 3 tikazosimukawo tikati tinosvike kupi because takazopesa taende kuchipinge tikauya nachifu mutema tikauya mapepa kupresidential asi takaedza kumirira nanhasi tikati tikafire mudondo uyu mbuya nehanda uyu akakura sei wanga ari murume anga ari mudzimai paisvika mhepo iyi wokupi uyu akawingai kuchipinge anga ari mukadzi akakura zvakadii middle age nofuka above less than 40 kana kuti above 40 years anga akura angati kurei so ana sekuru chidyamoyo wakabva wazosarawo takatomboenda kukwana chidyamauyo wacho kuna kune aakutosvikirwa izvozvizvi teifambira nenhaurwa iyi tikaenda kwachidyamauyo akatoigamuchira mhepo yacho akati apakanaka chichi pano pano wakatomborosana ndiye ari kunyabhira ndizvo sakwana chiweshe kunana chiweshe okay handitika alright aya izvi tiinana comedy bethuni ipapo handitika alright ndandanyatsonzwa kuti mapfupa ya ambuya nehanda akazoradzikwa papi akazoiswa mundarweni pama muchitaura manga muchitaura madecisions amaiita mamwe ari very very quick so zvinhu zvimaizvitraina
zvaizongotangira ipapo chichanyanyoitika kumakomrades kubvunza mubvunzo yoga nekuti makomrades akawanda tichitarisa nelevel iri kwezvinezvi handiti kana imi tichitokubvunzai munhu amati handina kuzodzidza ndakagumira pakati asi zvamuri kutaura zvine kauintelligence mukati so saka zoti zvaitangira pabato mai makatozviudzwa here muri kutreni kuti kana wasvikana nesituation yakadai so unofanira kuita 1 2 zvimwe zvinotouya zvega nditori muhondo inini vamweni vaitunzi murume uyu kauyu ane kaunyumwa okay because ndaiti inini ndikangofunga kuti pane pendasiya petanga tiri muhwedzo takakemba kudai takakemba saizvozvo panga paina uyu mukomrade ainzi Tsono handiti toita battle formation akangwamba ngodzika kuende kotsvake doro ngemusikazwa otoonekwa ngevarungu vari muop imomo okwidza ouya paposti pedu saka petaide kokemba isisu paa paite rufu tikati ngatiyambuke tiende pamhiri pacho toende pamhiri ipapo the following day kuti tidzoke ipapo takati ngatiende kumweni yeti varungu ava vatitreka vatiteera saka panga paine kachikomo petaidarika napo kudai kuti tiende pamushapo saka pakauya imwe section usiku ichibva yasvika ipapo ichibva pfura ichienda isisu ndakamba kuti kuna taure makarudu ngati taure makarudu tisayambukeko ngatiende apapa tiende kobhesi rekwakati takangokurusa tiri varungu aitakasiya ari paambushi vakadzungudza musoro zvisingamboite kuti taifungisa kuti pakazoenda kuti after 30 minutes tatoenda isusu kumbesi kati pane mijibha yakanga yabva munjanja ichida kuenda kumozambique situation yakashata mazuva anoyi saka mugoni kuti mudini hakuna section iri kuenda izvozvo hamugoni kuti muende mega chimbo taibva tadeploy 2 endai apa 2 endai apa 2 enda saka ngenhamo yakanga yaitikapo akati ngatiende kokuzawo panhamo apo saka pavakangokurosa paarea pachipa vakafurwa vese vari 4 vichibva ofa petaide kuyambuka napo izvizvo saka mukabvunza dai panga paina Beauty Chizengwe kana kuti Beauty Musanhu vaikutaurirai kuti baba vaka amene kuti kugarwa here kana kuti chii kaunyumwa ndakandinako ana Beauty ndevekupa ndemuhwedza ndemuhwedza Beauty Chizengwe ndemukwana makanda Beauty Musanhu ndemumwa Musanhu mudhuze nemwana Dhimbwi handiti pamabattles ese amataura nemacamps amairova yamunototi imimi makarova mukatodzokera kubhesi mukatanga kuita murare muchiti right tavapedza apa ndipi yakanyatsokufadzai kunomenoti dzese dzanga dziri very effective inoti yeparugoi camp yemwamutari ruda camp nenhingiriki neluangwe mabhetro ayo anga ari very successful because yemwamutari takazonyatso kutoiverenga futi isisu takuona matishets ekuti get to Mutare get bombed ukaona munhu ataura kudaro ka and makabuda varungu over 2000 kubuda muZimbabwe kwete kubuda mwamutare kubuda muZimbabwe kuenda kuSouth Africa kutiza kuti materrorist apinda kuti materrorist izvozvo akuatake mumatowns yanga yagore ripi yanga ya 1979 handiti 78 ndo ndakazotore gore ndiri muhwedzao tabva mugandanzara tabva kurova yemwamutare yazvo asi yakakuonetsai kurova ndeipi yokuti mazati yakatinetsa yakafa makomrades nandatosiya ndeyepanhingiriki yepa Inyanga Barracks
vakanga vatiti tiende koorova inyanga barracks. Iyoyo it was a tough battle because over 60 macomrades akapfurwa. Chakaitika ndechekuti pakaenda kuita argument yekuti kembi iyoyo nestrategy yakaitwa airoveki ende hapafambiki musati matengeswa. Saka vakatoenda kotengeswa vasati vatombodini. Vanhu vachibva vaitwa surprise attack. Vaitwa surprise attack vasati vasvika kukembi kwacho. The whole day pakatanga hondo yacho iyoyo vanhu vakapaka zitakaponera mumvura isisu kubudise miro kunze kudayo. Kwauzototi kusiku wacho kwauchocha. Saka wakaenda kookipa zvikomo mumazvikomo. Saka pavaida kuti ungobuda chete kauchitanga uchifamba kuenda because pakatoshedza kuti GP Mozambique ipapo. GP Mozambique. Saka pawangoda uchibuda manje uchida kuenda kuMozambique kwacho ipapo waidamburwa. Ipapo apa yanga isingaiti. Yanga isingaiti. Vabereki mujibha kana chimbwido vamuchiri kurangarira kuti right ava ndakashanda navo vakandibatsira panguva yakati inzvimbo ipi? Ndingangonoti gandanzara kunyanya Hwedzai. Because Hwedzai ndiyo ndakazoitira 2 years ndirimo, almost 1.5. Inana Beauty ndiri kutaura nana Beauty Musanu nana Erika Dimbuki to name few. Vakubatsirai. Takatoenda futi ikoko kuenda kovavheta gore rakapera pamberi apa. Tikavavheta. Chinotinesa ndechekuti vari kufona kuti hapana chirubasa yotati taona. Hapana rubasa yotati taona. Meno kuti hurumende iri kufungawo chiinazvo. Bozo pane first group yakatanga kuvhetiwa, poita second group yakazovhetiwa. Saka but still avari kuti hapana chimuko chatichaitika kwevari. Handiti. Masvika pachiwenga mati makatosvika mukataura nababa vacho. Isu hatina kuti takati maposition. Iyo ndo vakapinda mumba vakataura nababa vavo. Vakazosimuka. Vakati ngatichienda. Nokuti iyo vanga vaine reinforcement yavo yavaifamba nayo. One isisi takanga tachiwithdraw mamwe macomrades emuHwedzai imomo ese kuti tichienda kuma-assembly points. Yanga yanzira yedu kuenda kuma-assembly points. Asi ndopendakazonzi inini tasvike kugomo no St Mary's. Amene kuti igomo raka muchikoro. Ndopendakazopiwa 160 men ekundidzoke nadzo. Handiti. Pamacomrades amaifamba nawo. Wamaiti yanga iri ndururani asi basa achirova ndicomrade. Pane ndururani dzaingonoti vanana tsono ndiri kubva kutaura haibude mubhesi echienda kotora doro echinwa. Asi waiti ukati pande paambushi anga asingazezi. Handiti. Saka imi bheto yamunoti apa ndo pandakadai ndakafira ndeipi? Dzakawanda. Dzakawanda. Ndingangonoti one pane ekuguru yetakarohwa makamarada pane ndanga ndatosiya. Ndakanga ndaperekedza macomrades vakanga varashika. Saka ndakauya navo kuarea kwavo kwavanga vachitunzi vakanga vari deployed vari. Saka ndakauya kuguru. Ndauya kuguru ndichibve kuTete. Ndochosvika panhingiriki pabhesi remakamarada. Anga ari makusei tikadye breakfast tese ipapo. Tikabvapo tikazoenda kubhesi redu rakanga rina comrade ainzi ani pane time man. Anga ari bhesi logistic ipapo. Black Power. Then tachisvika ipapo takarara ndomuka makuseni makamarada achibva auya. Zvatanzwa kuti izvo pane mabhesi ese ari mubhodho
ngabve nokuti Smith ari kuuya munoko kuBombay. Tikati saka vakuru manje patable vakati mira tise mapockets etichasiya tichasiya mapockets etichasiya asi tichangobvuma kuti pakanaka asi tosiya about 2 sections dzichasara dziri mukava. Then taita saizvozvo ndo pakaenda koti izvo makamarada yavosimuka voenda. Then mapuruvheya achibva azouya ini ndakabva ndasarawo futi ipapo ndine section yangu saka ndakatomboya kotandarana na Black Power bo takafunda tese pachibvunzo school. Wakati kumi taiga kwakuda kufunda zvimvura chirarai muno muposto medu tozomuka techidini buchizoenda kusection kwako ndikati no ngantange ndamboenda kuona section yangu kuti yakarere zvakadini ndiri kudzoka nechemumwe mao ndinyasoziva kuti handisi kudzoka kaunyumwanyumwa kakapinda ndakabva ndaenda kusection yangu ikoko saka enemy yakapinda yakapinda iri the other side ichibva yapinda mukati kudayo kwauchitarisana nechi yakaita L formation. Saka payakatanga kurove mukembi takatobvunza kuti ndiani uyu wotobvunza futi kuti ndiani ari kutamba ngepfuti iyo apfuti dzototanga pakafa 16 macomrades pakazofa 2 povha yanga iri padhuze ipo paipa yakazotopfurwawo ichibva yaunzwa ipapo ipapo ndope dei ndakarara mumba wamo ndada ndakapfurwa 1 2 petakazokombe churu chacho the following gomo racho the following day takafamba tiri muroad tepa tazoita battle formation kwakutendere chikomo chechechi saka pane makamarada 3 aifamba muroad ndokatanga kuridzirwa iwayo saka wakafungidza kuti iadvance group isatove kuseri mabhuno akaadvanza akuita retreat kwevari ivo asi vari kutoadvanza vachiuye kwetiri isatotore maposition takavaridzira vari pane vana ipapapo ndakanyatso kuona kuti apa 3-4 ndadonhedza LMG yakanga iri saka pane 1 kamurungu kakabhaunza ikakanga tinonga ikako kakati kabhaunza kudara kebaya kaenda kotitsitsa nemuti manongere ekakatiita bo ndakazoona munhu akaine LMG atodedere ngemusana angari padhuze neni asimuka apfuruka nepanapapo atopinda muchigoronga chimuti chandanga ndiinacho inini ndiri kuridze pfuti chikuzi pfefefe miti iri kudonha kupinda musoro mangu ndakangwapa kubhaunza kupinda muchigoronga ichocho ndibva ndabata pfuti youyu naiye comrade wacho kozika ndikachigoronga kaika kwautokwidza ndakabuda naye comrade ye ndikaenda naye kupi kuGP kwedu the following day tichibva taita futi contact nevarungu ndibva ndabuda futi neumweni ndopakazoenda koti makamarada kwakuchiende kupi kubhesi remakamarada rere kati mabhunu aisawo landmine murodi mota achibva yasimudza makamarada echo pakafa makamarada 2 ndopatakazonzi tichibva kuenda nekutete tiende kuise malandmine kuti muvenge awithdraw border maari ichipinde mukati. So pane pamati pakafa makomrades 16 pamwe pacho mukati pane makomrades anga ari 27 ndofunga kwakafa kwasara 3-4 vapenyu makavaita mitumbi yemakomrades ava yakaita sei nekumwe kumabattles kwamakarwa? Mitumbi yemakomrades normally kashoma kuti isusu tiyavige aitovigwa ngepovhu. Vamweni vaitakurwa motokari kuuya nawo vichienda koukandwa kuye kwainzi chi
kwaira so kumountain kwaira so Chibondo. kuchibondo Eh. ndo zvaiita izvozvo. Okay. Vaiti vakapfura makomezi vakaona kana vaine access vaita vapinze muhelicopter uenda nawo uende kodisplay way utaura magandanga weipedza instead yekuti vaningire vaitoita mota usiku dzaendesa vanhu vacho kupi kuchibondo. Mati comrade wega kanga ine nheko yake niene wanga asinganamati wega aitonga aitooneka kasha kake dzakazinda kupi nheko dzakazongopararawo nguva yehondo yacho after hondo mafara dzachifara manje kakuchiti saka ona ndikatovunza kuti yenyu yakaenda kupi timboziya dzevavo handina asi ndine buto racho ndinaro buti munaro asi iyo nheko iyoyo wachipinda mudzinza karingena kumzaona izvima kutiitira wapinda mudzinza maona izvima kutiitira makutishedzere zvakawanda uchingonofemba ako akangoviga because uzizodayoka inozodawa futi zvakawanda rinodiwe doro rinodiwe chichi handitika saka madzoka imimi vabereki makatanga kusangana nawo kupi ndiri mumassembly points ndo pakatange kuuye mudzimai wangu ndakaenda ndaroora ndiine vakadzi vairi ndiine vana 4 plus half plus half ndochi nhumbu saka ndanga ndiine 4 and half saka azouya mukadzi iyeye akauya nelast born ati baba makadini timatamuruzana pepe ndikati tozoona nekumba ndichai waita ako wauya kundiona we ndiri padzapasea pakachizoya hanzvadzi nefirst born mumba medu. Comrade muri kuti nemari yamaishanda kuhotera nekufilling station ndiyo yakaita kuti mutoita barika zvanga zviri zvedzinza handingazvirambidzi yanga isiri mari esachi asi yanga iri nguva yacho nekuti mukoma anga aine madzimai 3 vakazopedzisira vane 4 baba anga aine madzimai 2 aine mabunha 3 saka izvo zvanga zviri zvedzinza izvozvo. Saka pamakadzoka kuhondo makwana vese vari 2 vachiripo ndakaenda kuhondo ndakavasiya vari kudzimba kwavo ndakatovasimudza ndikati handiri kuti musare muchizonesa baba vangu panapa namai uyu ndichibva ndamusimudza anga aine zvaimunetsawo pamuviri pake ndibva ndamusiya kuvabereki vake umweni mudiki wacho ndibva ndamukumbira kuenda komusiya futi kupi kuvabereki vake asi ikoko ndakanyepa because ndakati pane zviri anokwataurira kuti ndinoda kuenda kuhondo ndakati pane zviri kuti netsene asi ndoda kuti ndivake ndiestablishe musha wangu ndoyari izotore mukadzi wangu uya naye asi pendakazodzoka manje hapana zvakazoitei ndakazongoasiya vakadaro asi mukuru ndakazotora ndokuzowedzera futi ndokuzowedzera petakagarira pana kune imba iri kupasiyo nemumwe futi umandichaire foni pakutanga ndokwendanga ndiye mukadzi mukuru yakazotoshayika ake asi wepanapa achiri panofunga achasvika manje muchawedzera futi zvakwana kuzokokuti amai vakada havo kuchengeta vakada kuchengeta munowedzera tinotaura tapedza pakanaka handitika pane imwe ishu yandaida kukutaurirai ndikandipenipekanguva nditore bhuku racho nditaure bhuku racho riri pakanaka right muchiri pachikoro ndichiri pachikoro mukoma wangu mwana wababa mukuru akanyorerwa tsamba namukoma first born mumba medu echiti mukoma uya uno kuzondiendera kondiroorerawo mukadzi wangu saka instead yekuuya akaprefer kuenda kovhima aenda kovhima paye kwakusangana nebhunu mupurasima rake iro uchibva atanga kurumbirirana nebhunu riri akarumbirirana kwemapurazi 4
wasvika kuchizobatana kwakurovana kupedza bhunu rodotore okapi rokubaya mukoma achibva abvute okapi ichibva apotsa kwatore museve kwakubaya bhunu museve uchibva wabuda ku saka nyaya iyoyo yakatishungurudza zvimwe zvisingamboiti ndeimwe honye yakaita kuti tifunge kuti mabhunu aya hasi munomanika ari kutishungurudza saka akazobudisa article iyo mwana iyo lecturer pauniversity muSouth Africa ndakazobudisa bhuku iro ndikatoripa kuna acharamba iyi story yacho saka ndoye tanga tichiti isisu tanga tichingodo kungosikawo hedu kuti segamba rakauraya bhunu rakafanana nandangana vaya vaya vakauraya bhunu rikazope mhiko yebhuru rakauya ngechibhakera munoziva kuti titi pamberi nezano kudari izvi ruoko rwakauraya bhuru rope mhiko yekuti izvo mwana abude echienda kuhondo. Titangirei panyaya kuti zvakatanga sei pakuzouraya bhuru nechibhakera. Kwakanzi kunodiwa kuita mhiko munyika munomu yekuti tione kukunda muvengi. Mwana haafaniri kuita zvekutumwa kuti unzende kuhondo. Anofanira kuvolontiya ega kuti zvingomuti nyandu musoro ndakuenda kuhondo. Ndakuenda kuhondo. Saka mhiko iyoyo ndiyo yakanzi ngakutsvakwe bhunu riurayiwe rakauraya kuchiri kuchimanimani kwautore ropa kwakuise mubhotoro kwakuuya kwakurirasire kune bhuru racho iroro. Bhuru iroro rakauraya ngechibhakera. Rakauraya ngechibhakera harina kuvhiyiwa harina kuita sei raingochekwe nyama kudai munhu uchiise pamoto kwakutodya. Akaita kurova ngechibhakera. Ndopakazobva kuti Viva ZANU-PF wakadai chibhakera kudai. Jana akarova iye. Zita rake rizere. Zita handirizive asi umweni wacho akaswera akatogade bhuru racho ndimwandeka ainzi Albert Bvaranga. Akatofa gore rakapera rinei. Akatofa gore rakapera. Kuti nehanda munganditarira kuti zvinotaura chi. Ainzi Namita Charwei nehando yekutanga svikiro rekutanga. Uyu wechitu ainzi Hazvinei. Saka kuti vapazobudisira kuti nehanda aitofamba nezvihanda zvembwa tu nokuti yanga iri mhondoro. Saka mabhunu ndo aisvika achibvunza kuti upiro nehanda. Munhu anofamba nezvihanda zvake upiro nehanda. Pakazonzi mbuya nehanda. Haachanzunzi Charwirei ari papi kana kuti Charwei ari kupi kana kuti Hazvinei ari kupi kuti nehanda upiro nehanda. Saka bhuru iri raurayiwa vanhu vatanga kudya nyama vanhu pavakatanga kusumuka. Yakaperera ipapo bhuru racho asi nyaya inonesa manje ndekuti hamene kuti vakuru vari kuzviti zvizosvika papi. Zvakanzi izvo zvaitwe mhiko idzodzo zvaifanira kuti hondo yopera zvochiturwa kwobikwe mativi mana 4 enyika enzvimbo munyika muno kuchitura kuti hondo yapera. Zvaifanira kuitwa ndiana Comrade Didymus Mutasi. Ngamendo vakazozviita here. Vakatombobvunzwa futi pavakauya kuChipinge ndi Albert Bvaranga. Zvikanzi iwe Didymus Mutasi mwaiuye mwamutema mechiuye kune svikiro ririko Makopa na uyu ndingiriki mazita ndo anondivhiringidza. Pane mudhara mupfupi akadari izvizvi akazotoshaika zvake. Hapana asingapazivi pamudhara wacho iyeye. Ndo pairongwa zviro zvese zvehondo izvi. Saka vakazozviita here kuti muchiture nyika kuti yapera. Vanhu vakati unzi hatina kuzozviita nokuti deki rakazonge rawanda kufamba nemotokari ichi wokanganwa pasi chigare.
asi zviro zvo zvaifanira kuitwa tsika idzoyo ndokuti vana kuMozambique vasaramba vachimasha vari kungofungidza kuti hondo ichiriyo vari kufungidza kuti hondo ichiriyo havasati vataurirwa uyu ningiriki uyu chakamuurayawo ameno Herbert Ushokunze akaenda kotora ivhu revana iyo kwakuuya kwakurise mudzimba mumaflats nai watora ivhu unomborara mumaflats kana rinofanira kuenda panzvimbo paro penofanira richienda kuita chikaranga chacho ichocho ndezvimwe zvinhu zvokuti zvinobhendeswa kudai izvi zvichifanira kuti zvifambe zviri straight wopedzisira wakuzorwara wote chari kurwadza chii zvimwe zvacho ndizvo izvozvo chikaranga chinourayisa ukachitasa kuchibate zvakanaka handiti tichitarisa papepa ramanyora mamboti ndarega ndinyore manotsi ndingazokanganwa zvimwe ndakati mucharikanganwa nepepa rachosaka ndaona kuti papepa pane here pamasiya pahurukura yataita kuti haya ichi ndandatochisiya ichi yambuya nehanda pachimoyo HQ ndinga kuti hondo yepachimoyo ndanga ndiripo ndiyo imwe yanga yasara ndaitaurai muna mangota kuti pakazobhombwa pendakabva nawo Bay madhwende angu ari 4 ndakasvikira paparire Nyatwa mazita atanga tiinawo ikoko daiti tanga tiine HQ toiti parire Nyatwa toti takawira yanga iri training camp nehanda kwaigara vasikana chaminuka kwaigara madhara then mabhesi ayayoka ndiyo itaingopa saka isusu tiri ikoko takasvikira paparire Nyatwa tichirapa makombidza ichirapa nawo bebhila tazobvapo ndakazozwi bhiswe paHQ paparire Nyatwa pacho ndevanaendesa kutaxi 2 kwanga kuri kutraining camp ndokwendakanga ndabhesi MO ikoko ndichimborapa vanhu vanenge vechikwara patraining ndo pakazoite hondo yepachimoyo isusu takati tichiitise first aid ndina Shupai Mazano ndege idzi dzakauya one cover yes crossing country rere vakaisa kutora timetable yokuti ndege inosimuka nguva yakati saka perinoti kudarika richiite noise iyoyo ndege dzonge dzatosvika saka petakadzwe noise ndapatati ndikati ona ihondo iyo Shupai Mazano wanasimukai uchimoti usimuka kudai ndisati vapeoda kuti ngatitizei Shupai Mazano akati garai pasi garai pawakangoti garai pasi bhombo rakanda pachimoyo ndopakatanga uchisimuka ndikati ndakutaurirai ngatisimuke panapa ndipoti pinda mukava topinda mukava ndikati mukava mwemuri munomuka ndiyo next target ngatitobva tiende kumberiwe kwakati chenei as long usina kuita movement ndopa tichingoti budei meme mahelicopter ndopaakauye komwaya mchi vakafungidza kuti ndomwapinzwa mukava machemo asi pana comrade 1 anga ari paanti-air akadonhedzera mahelicopter 2 majesti 2 dei akaite support yeumwe anti-air yakanga iri somewhere oita 345 maanti-air vaiti guta kuMozambique saka vakazoenda komusona mahelicopter achibva aizoenda koita dhindindi kuchiuya ipapo ese ndopakazopfurwa chibhafu takati ine iyeye pozoite umwe kumbe anga ari kuHQ anga ari paanti-air futi vakambozama vanhu ivavo yokuguru ndaitaurai chimwe yataki taitaura kembi yeruwangwe ruda kembi then Mozambique Rugoi camp ndopenda ndangogumira handitika aiwa kana tafamba nendima aiwa zvinokudzwa aiwa tinotenda pana comrade here wamakarwa naye
kubva muchipinda kufront kusvika kuma-assembly point makazopedzera kuonana ipapo kana kuti makapedzera kuonana kuma-battles vamusingazive kuti vapenyu kana kuti vari kupi so that muvataure kana paine vanhu vanova vachiona kana paine vanhu vanoziva kwavari vatiudze kuti aiwa comrade vari kutsvagwa naComrade Tiger vari kuno kana kuti ndini ndiri pano. Ndinana Comrade anonzani ana Hobugana Ken Hobugana ari mu-Hatfield. Okay. Taiva iyanga ari medical officer muchiduku pozoita Goodyear ari ku amene munda wake wakaona along Beatrice Road. Okay. Takatopenge tiri tese futi kuningiriki kovheta muna Mujiba Chimundo ndabva kumbotaura. Okay. Vachakati wandei havo makore asi vavashoma. Nanataura makaruri taka pane vamwe ndoti ndikasangana navo mutaundi moti ndio komanda wedu chaiwo ndio komanda wedu chaiwo ndikasangana navo muningiri mazita manji ndo anozonesa kuramba ari mumusoro. Handiti mati makadzi naDr. Osho kunzi nyorai ma-MOS kuti muzoita sei mazoti makaenda kwapi vakazoitwa sei ivo vakadeploya ndo vakadeploya mahospitals mese around Zimbabwe yese nanaso vamweni vacho vachitorimo. handiti nokuti vaiziva vanofanira kushanda vari mahospitals uchiitawo care nemapatients asi kuchembera kuno ndo kwaakuita nokuti vazhinji vacho vakuritaiswa nekukura. handiti saka mati pakabva pana Ishmael Ntumeya pakaenda zita rekuti ani Tiger Big Fish. Tiger Big Fish. Muhwedza ningiri kumnaizi blood and tata kill and take blood zonke. Ridzokorere futi. Blood and tata kill and take blood zonke. Owa batakati. Rinonyoreke. Rinonyoreka. Blood and tata. Uraya uchitora. Kill and take. Kill and take. Blood zonke. Saka wedza wantu kuziva kuti wantoziva. Asi ranga riri pakurumbira panhingirika. Panyanga. Pandasiya pamweni kandepekuti pakakwara bhila panapa. Yanga isiri mhosva yedu. Varungu petakazoti hakuna anoende kudhibhi. Pane mombe dzatanga tatora. Tauraya. Saka panga paine mombe yainzi Phineas. Bhuru rinei ranga rakakura kudaiwo. Takarifura. Tikariri kamunhingiri muinyanga. Saka Phineas ndiye aitsvakwa. Ndinofunda ro Phineas kamina. Phineas uyu kauyu anga ari munhu aichengete mombe yacho ainzi Phineas. Saka bhuru rakabva ranziwo Phineas. Saka ndora vaidera. Saka takati muinyanga vana mfuka zere muchiri vadiki. Mukarya nenyama wale muti varya nei nekabichi. Vasaito marya nenyama. Vakarya nenyama yacho varya nemakabichi. Vana mabhunu akazvoti makarya nei tarya nemakabichi. Iri kama nokuti musha umwe naumwe taiuyisa mombe 4-5 mombe 4-5 mombe 4-5 2 zechiurayiwa dzichiiswa chimukuyi pasi. Tasvika isusu ivo vanoryawo isu tichiryawo. Saka mombe yaitsvakwa ine yainzi Phineas. Ndiye akakuwasa ana Comrade Bila vana. Ndiye akanga yada kutiurayisawo futi isusu. Asi inini nditi pane pendakazvipfenyengu. Hapana. Kubva from point A to point B. Asi kuchingokwara ngemakasha iwo nekumhanya nekuminyuka nekuita sei. Asi ndakanga ndakungofungidzira kuti varume mukaona bara ravo ependiri kakungozi padhizi ipapo. Hapasina zvekuchakuwara. Bo ndaiverenga maComrades ndakatraina nawo. Takanga tasara tiri 3 out of 150. Ushona kuti maComrades tiri kuenda. Kana izvozvi futi tikada uchitarisa kuti
Utanga tino pa chibawawa ndivanani. Vasara very few. Pane shamwari yangu yainzi Mukono Mutema. Wendakatrainwa naye paningiriki patraining paTete. Akakuwarira paRombwe apa. Ani unoziva paGato. Tayambuka Rusawe river tichende paDoro Maini paya. Pane gomo rine chipapa. Vakauya vari 60 iri reinforcement. Pakafa over 30. Pakafa over 30. Battle racho rakachikira, it was the first battle. Kuintegration zvanga zviri nyore sei kushanda nevarungu mapuruvheya maami mwechete apa maimborayana kusama? Zvaitonesa kunyanya mapuruvheya nemanhingiri nemazipuraya because mazipura anga atori nani masi takambonetsekana navo because takazopesa takufamba tiri 5 ukatofamba muri 2 maenda saka mufanira kunge muine main power yenyu yekuona kuti musaatakika asi yepanhingirike ndakandisipa wangu petanga tiri ndepaseke apa paseke ndakabatana nedambudziko rimwe risinga tabva kunyora mamedhiki ese tosvika pachikwana paya paya tasvike pachikwana takanga tapiwe zvimaallowances zvedu ifonganga iri 400 and something iri muhomwe tapinda muNight Club tapinda muNight Club machikwana mwe tatenga madoro edu tiri kumwa tina uyu late Chingzu zvakaenda koitika ndezvokuti pane vakanga vabva kuintegration vanga vatori nepfuti vakatopfeka uniform wopinde mwachikwana mweme muNight Club ini mbune ndini kuenda kuaprocha kuti imi mwedoro makabate futi amoti anozotidefenda panapa ndiani svanzi aiwe tomwa toro tichiziva saka zvakazoenda koita kuti vachidhakwa manje vaiti vachienda pakaunda akabate futi oenda kotenga doro rakuuya vachidhakwa futi yaradzikwa apa munhu oende iyo mazana achibva anonge futi dzedzi kosara 2 vanga vari 5 ndakazongona unhu ujamange pakaunda kuenda kuti what's going on chii chakuitika mazipura 2 akanga asara aine futi vaiva dzakuridzirwe mudenga saka ii ndakaenda kuadvansa futi kuti usaridze futi ndinozoruka faya ngechii adipasi ka nanasi kati yacho ndinaye panapa musoro ndarohwa paya paya puu pasi hapana akandisecha hapana akaita sei ndakatotakurwa ngepovhu kuendesa munozi muchiramba hoyo dzimba dzeuswa dzedzi ripoti ikatonyorwa makusenzana kuti kuna comrade 1 akafa uchitaure inini ndakati na 1 o'clock ndopinda kazoti pepe ndona pamubhedha pana mudhari ndakarara pasi kuda kuona musoro uyo hausi kubatika ngeropa kuda kuona hembe haisi kuita kati pamusoro mudhari wanzi adini kuenda kwachena iwe rara uzoenda kwachena kati mudhara ndikwendinoenda nokuziva ndakango ndangobuda panze kudai ndemundatore diagram yekuti uku ndokwendanga ndiri iyi ndiyo zenge za4 taundiri uku ngandinange ndakadai ndakati kutopinda mukembe ndikwakutomutsa vanhu oti chikweyo orokweka ngati zvaitike pachikwana pane noise yaitika ipapo kwatobvisa hembe dzese kwatopfeke dzimweni hembe kwatopinda mumagumbi kuma 2 o'clock dzeusiku handitika aiwa comrade Tiger takukutendai aiwa tinotendawo neimi nenguva yenyamatipa nenhoroondo yenyu yamatisirawo pazuva ranhasi aiwa mavanzwa comrade Tiger mwana wekwandumeya Ishmael achitipawo nhoroondo yebasa raakaita muhondo yechimurenga. Sekutora kwandaita tichitanga chirongwa kuti kana muchiona chirongwa ichi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana tibatei
tiuye ikoko tigarewo nemipasi mukurukure sekukurukura kunga kuchita gamba ratigere naro pazuva ranhasi. Tinoziva kuti mudzimba matiri, mabasa matiri, tigere navo, tiri kushanda navo, asi hatisi kuziva kuti murume wandinaye, baba vandinavo, mudzimai wandinaye, mudzimai watiri kushanda naye ane basa guru raakaita munguva yehondo yechimurenga. Ndiyo iyi nguva tiri kuno kuWarren Park. Our camera person Elizabeth Nyaguyo, producer of the program Frank Wesere. Ndinoti rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans, uyewo zvakare nekuudza vamwe pamusoro pechirongwa ichi. Kwanhasi it's bye bye. Unema
mota. Aiwa dzinotarisa kaini. Kwere. Pesa inotoa mzira dzake. Yekanwaro ndetakanda kupendova iro. Zamuri mchina kuzvira munorusa kaini. Isandimane. Kana anachiyevhura vakasvika vapei wavo. Ovanhukadzi vamangosiyo chinditedzana nhare here. Aiwa jainete kamasave avo. Eyo.
taigara mumakomo vakomana vasikana magorira mumakomo For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.